I'm sorry. I'm so sorry. Network is very poor. I'm always on poor network. Very sorry. Hatiunganei titaure. Ngatiunganei titaure. Mapo here. Regatuani. Mapo here vanhu. Yes, we have one viewer. Ndadzoka. Network iri kutondinyadzisa. Ta Masekesa says Ndeip my Jilimba. Ndeipi tsa, how are you? I love you. We're on 20. So like and share the video to others so that they don't miss. Let's share. Titaure takawanda. Portia Nemara says, Murise moms wangu. Yes, Portia, how are you, my sweet daughter, my beloved one? How are you, my daughter? I love you. Linians Nyamukanza says hi. Hi, Lini. How are you, Lini? How are you? Sabina Natalie says Murise mama. Ndiri right, Sabina. How are you doing, Sabina? Eve Mudzagada says munondigonera henyu. Ndinotenda. I love you so much. Ndinotenda chokwadi. Rambai muchingondisapota vanangu, muchingondisapota. Mukandisapota, aiwa tinopfuura ipapa. Hanzi natsa ndanzwa zita rangu. Yes. How are you? Eni Chibatwa says hi mama, lots of love. How are you, my sweet daughter? Hanzi natsa ndimorese futi mama. Tsa, uri sei mwanangu? My beloved. How are you, my daughter? Doreen says hi moms. Hi, Doreen. How are you? Okay, we're on 30. You can introduce your topic. Yeah. Aiwa, ndinonzwa kufara kana mawanda kudai, so muri kutowanda, so rambai muchingoshare tichingotaura kazvedu tichitaura. Inini chemo changu chikuru ndechekuti musawandire kuFacebook chete, muwandirewo nekuYouTube kwai tichitawo kamanyukunyuku. Handiti chinonzi munhu wevanhu vako. Saka munopota muchiendawo kuYouTube muchinosubscribewo, muchilaikawo, muchilaika kuitira kuti Facebook isakunde YouTube. Zvienderane, ndinongofarira kuti zvingoenderana. Saka ndibatsirewo naipapo vana vangu, mhuri yangu, shamwari dzangu, ngatingoitaiwo saizvozvo. Handiti topic yangu yanhasika ndeyekungofara kase mumwedzi wechimadzimai watiri uyu. Tiri kunge tichingorayirana semadzimai, nyangwe semachinda chaivo, varume vemadzimai. Tinongonzwa kuti dai tangorayirana, tichingofara, tichingoita zvinhu tiri pamwe chete, tichingoshare maideas tiri pamwe chete. Inini ndinoona kuti kana munhu uri munhu wechidzimai, uri munhu amai vane mhuri, kana kuti musikana ane mukomana wake, chinhu chakanaka kungoita respect, kungorespektana, so kungonzwa mwako, ukadzidza mwako ka zviri nyore kuti mudzidzane, musagare muchingoita maquarrels, kungotukana, kungodzorerana mazuva asina kunaka, kunge vanhu vasiri murudo nhai, zvinoitawo here izvozvo. Saka vanhu vari murudo vanofanirwa kunge vari vanhu vanodzidzana. Mukadzidzana
unenge wakuziya zvisingadi mumwe wako, unenge wakuziya zvinoda mumwe wako. Saka naizvozvoka zvinoita kuti mwoyo yenyu inge iri pamwe chete, ichingoroverana pamwe chete, mwoyo yenyu ichingoroverana pamwe chete. Saka zvinongofadzawo izvozvo. Hamene kuti munozvionawo sei vadikani. Inini ndokuona kwangu. Pane zvimwe zvinhu zvinonyadzisa zvatinongogona kunge tichiita isusu madzimai kazhinji zhinji, zvekuti une mudikani wako unongoerekana wangotaura zvimwe zvinhu zvinomunyadzisa so pane vamwe vanhu, pane vanhu ruzhinji. Ngatimboti pakaunganwa apa, wakungopindura rafu, wakungotaura zviya zvekufugura hapwa so, kana kuti zvemumba mako, kana kuti zvekungobvunza kuti anondidai, yeye akazondidai, yeye akazondidai. Unenge uchitofumura mwoyo wako zviya zvinoita kuti anyare. Kana anyara anenge asina kana respect nevamwe vanhu vese vekunze uku, achingozvionera pasi achingoti inini ndinotsiurwa zvese pane vanhu, saka ndakatofugurwa kakudhara. Saka anenge asina chekuti anyatsonzwa kuti ane chiremerera chekuti ndibaba, ane chiremerera chekuti mukomana wako. Kana uine mukomana wako unofanirwa kunge uine respect, muchiita zvinhu zvakanaka, musingatukane, zvakangowanda zvinoita kuti mwoyo womumwe wako udzurike so murudo, handiti? Saka zvinhu zvatinofanirwa kunge tichiavoida. Hamene kuti munozvionawo sei vadikani, hamene kuti munozvionawo sei maviewers. Inini ndinoona zviri zvinhu zvakanaka, handiti? Koita kuti mumwe munhu ane vabereki vake, iwewe unongobva wangoona kutoti vabereki vemurume wangu they are not good at all. Usati watombogara navo unenge wakutoti vabereki vacho watovajaja kudhara, nyangwe wakuda unopinda mumba wanga watojaja kudhara, which is very very bad. Munhu unofanirwa kutanga waita ukama nemukomana wako nemurume wako, woita zveukama nehama dzemurume wako, kana dzingave hama dzemukadzi wako. Iwe unotofanirwa kutonge wakutoudza mukadzi wako, ufunge shamwari, ndazotengera kaamai bhutsu matenesi andaona pambarapo, ndangomva nangu achivawo ndikatengera amai. Iwe uchidaro munhukadzi, ufunge mama vanotongoerekana vakutongotenda kuti ndakatengerwa mapoto nemuroora, zvanga zvingatombozikanwa nemurume wako kuti wakatengera amwene wako mapoto. Grocery, vabereki vedu vamwe vachagona kana kuzvishandira ivo pachavo, handiti? Saka vanhu vanenge vachidawo kuchengetwa. Saka iwo kana uri muroora, uri mudzimai wanhasi anoda mhuri yemurume, haugone kuti uti wewe inini ndinongodya zviri mumba mangu chete. Ko amai vasisagoni, ko amai vanodawo kushanyirwa, vanamai vedu vanofanirwa kungochengetwa. Kazhinji tinovaona once after 6 months, once after 3 months. Hazvifanirwa kukurwadza ungotengawo chipaketi cheshuga, chipaketi cheflawa, chipaketi chematemba, chipaketi chemadora, uchienda uchinopawo amwene vako. Zvinhu zvinongonakidza so. Saka tikakura tichingoziva izvozvo kuti rudo chinhu chinoenda muhama, chinhu chinoenda kumumwe wako wauinaye mukati memba, chinhu chinoenda kuvatenderedzi vakatitenderedza, ndo chinonzi rudo. Saka kana usina zvinhu izvozvo mumwoyo, hauna rudo. Saka ngatipractice isusu semadzimai kuita rudo, kungonzwa kuda hama, kungonzwa kuda vavakidzani, kunzwa kuda mumwe wangu zvakapfuuridza. Your best friend is your husband. Your best friend is your boyfriend. Your best friend is your wife, handizvo? Saka tikangoteedzera izvozvo handione paine kurwisana mudzimba umu, kuchingodzi pazonzi paita mapurisa, amai Jilimba vatosangana nemapurisa, ari kutukana nemapurisa nenzira yekuti varova murume, yowe zvazodai. Aiwa, izvozvo tinenge tisingazvikurudzire. Isusu tinokurudzira madzimai anokudza vana vavo, mukakudza vana zvakanyatsonyorova, muine respect to each other. Nevana venyu vanokura vaine respect nababa, vanokura vaine respect naamai. Saka kana vachinzwa mamwe mazwi anotukanwa naamai,
kana manzwa kuda kutukana kana kutaurirana mazwi asingabve pamwoyo, vhariranai mubhedroom musingazwe kwene vana, kuitira kuti tisaspoile vana vedu, tikure navo zvakanaka, tichivatsiura vachibvuma kutsiurika. Because kana imimi muchitukana in front of them, zvinenge zvichireva kuti vana vedu havazokwanisa kutsiurana, havazokwanisa kunzwa mavatsiura, vanenge vasisazvinzwe, nokuti vanenge vachingoona imimi muri muchiki all the time. Wanikai kamuri mumafaro, nguva yese muchingofara, muchingorespektana. I think zvino zvinonakidzawo izvozvo. Inini ndo feeling yandinayo, ndo zvandinonzwa kuti Amai Jilimba ndo zvavanonzwa kuda. Pane kunge muchitwa counseling mudzimba umu, panogona kunge paine zvimwe zvinhu zvamusiri kutonzwisisana. Mochenjerera kutokuchidzira moto nekungobvunza. Unogona kutobvunza muvengi wemuvengi wako. Muvengi rako chairo. Saka kazhinji munofanirwa kudzidza vanhu vekuturira matambudziko. Madzimai wee, mukadzidza vanhu vekuturira matambudziko, rudo rwenyu runoenda kumberi. Mukadzidza vanhu vekuturira matambudziko, nyasha dzinowanzwa pamuri, nenzira yekuti hamuzoinvhaita vanhu vakawanda murelationship yenyu. Kubvunza kana kungoda kukanselewa kunoinvhaita vanhu vakaipa mumarriage kana murelationship. Why? Nenzira yekuti vanhu vanenge vakutoziva kutoti saka Amai Jilimba havawirirani nemurume wavo nenzira yekuti haadi kugeza mukana. Saka with that vanhu vanenge vakutoziva kuti Mai Jilimba vanogona kusvitswa chakaipa kuti vasvitse kumurume wavo, kana kuti kusvitsa baba Jilimba chinhu chakaipa kuti vasvitse kumukadzi wavo. Saka izvozvo let's avoid all that. Hamena kuti muri kuzviona sei vatariri. Mafanzi angu, inini ndinoda mafanzi anogara nemufaro, because inini kazhinji kacho munongoona ndichingosekerera, because handidi kuti uso hwangu huunyane nekugara rakangotsamwa. So aiwa, inini handidi kutsamwa, saka ini handidi kuti mugari makatsamwa. Ndizvozvo zvandiroda kushare nemi nhasi. I think zvimwe zvachona kushambidzika kwemunhu womukadzi. Munhu womukadzi haikona kubvunzwa nemurume kuti mageza here. Ukabvunzwa nemurume wako kuti mageza here, unenge wakasara handiti. Saka kushambidzika, kusambonzwa bhodhi yako ine pane smell. Unofanirwa kuavoida smell yekuti idzinge murume pauri, because nice smell inokovedza murume pauri. Kana uine bad smell inodzinga murume pauri. Saka kushambidzika kwakanaka. Kushambidza mumba, nyangwe mubedroom chaimo maunorara nemurume wako, unofanirwa kunge muchikuduburwa even mattress chaiyo pasi pemubhedha, pachipindwa parege kumbofemwa dust rekuti murume wako ari kufema dust. Kana akazonyengawo kune tsvairwa, anenge akuona akukukombeya kuona kuti inga mukadzi wangu cannot do this. Saka madzimai anhasi ngatidzidzei kushambidzika. Madzimai anhasi ngatidzidzei kumuka tichiziva kuti murume wangu ari kudye chii mangwana makuseni. Ngatidzidzei kuziva kuti murume wangu habude achinokumbira chikafu kwaari kuenda, kungaa kubasa chaiko. Ungosvika pabasa ungosvika ndine nzara, kokumbotiwo ndipeiwo mvura ndinwire zvandadya zvandabikirwa makuseni nemukadzi wangu. Saka madzimai, mukai, musaite nguva zhinji yekurara, munoita mabhamu akakurisa nekurara. Saka munofanirwa kumuka muchimhanya mvura yekugeza kuna dhedhi, chikafu chaari kudya, kana iri lunch box ngaipripewewo iya isinganyadzise isina mapete mukati, nokuti madzimai munozokanganwa akabetera mhanya nemukati muya, paari kunosvovhura kasangweji kubasa kari kutanga kachibuda kabete. Mongoona kuti lunch box yakaitsoshambidzwawo zvakanaka here, zvekutiwo murume afaranuke ari pane vamwe, achikomendawo ari pane vamwe. Zvese izvozvo zvinhu zvatinoda kuexperiensa sevanhu vevakadzi. Aka kedu aka karurimi kanoda kudzorwa. Switch on, switch off.
aka kachidzorwa aka karurimi aka ndo kane hondo yese yandiri kutaura iyi. Kazhinji zhinji unototsiurika chinhu chaunoziva kuti ichi zveshuwa ijuti remudzimai, but juti iroro haugoni kuriita nenzira yekuti une karurimi kanoda kuita maanswer bags. Saka dzidza from others, uchidzidzawo from your husband zvaanoda nezvaasingadi, uchiimprovawo even furniture chaiyo chaiyo inoda kuimprovwa mumba. Toziva kuti zvinhu zvakaoma zvazvo, asi iyoyo yauinayo ishambidze nyangwe iri very old. Kana ngari sofa ngaritorwe brasho richikweshwa amai, richikweshwa amai, richingochena zvaro rakaboka kudaro, unonyatsoona kuti mumba umo muri kufemwa mhepo yakanaka ine rusununguko nai. Saka mudzimai wanhasi anofanirwa kunge achishandira mhuri, kwete kungoswera uri mumadziro uchingonetsana nemadzvinyu uri mumadziro. Mhedzisiro yachona ndeye kuzopererwa nezvekutaura, waakutanga kudedzana nenext door, maakutanga kutaura zvinhu zvekunyepa zvisipo, nekuti iwewo you don't keep yourself busy. Mudzimai wanhasi must keep yourself busy. Nyangwe uri pamba ipapo uchinzi unogara pamba, pfuya huku pachikwere chako, uchipfuya huku uchitengesa uchiwana $4, uchitengesa uchiwana profit ye$3. With that you'll find kuti communication nevanhu vokunze inoita shoma. Handiti nhai, aiwa inini ndiri kuona sanika zvandiri kutaura zvine musoro izvi zvandiri kutaura kaizvi, hapana chandataura chisina musoro. Inini ndiri kutaura zvinhu zvine musoro nekuti zvinokurudzira mhuri. Ngatirerei mhuri yedu muchikristu, tichienda kuchechi tisakanganwa kunamata. Ini ndiri mukatholiki akazara Amai Jilimba, mukatholiki yavo. Saka inini ndinonzwa mwoyo wangu uchida Jesu zvakanyanya. Ngatinamatire mhuri yedu, ngatinamatire varume vedu. Varume vedu vasaite mainterest ekunze nenzira yekuti mumba munenge musina mweya mutsvene. Thank you very much. I'm done with you today. Thank you. Goodbye. Love you all. Don't forget to subscribe my Jilimba Kids YouTube. Please subscribe. Please say my likes. Kuti zvifambirane YouTube neFacebook. YouTube neFacebook ngazvidini? Ngazvimanyidzane. Handisi kufarira YouTube iri kudzikira zvakanyanya. Mafanzi angu ndimi vacho vanofanirwa kundisapota. Ndapota hangu madzimai nevakomana nemadzibaba. Thank you so much. I love you. Yay! Happy Women's Month. Before we go, click the green button, the add button, and you can interact with Amai Jilimba. Click the green button and you can interact with Amai Jilimba. The green button. We are trying to add. Please accept. Thank you, Mommy. Thank you, my daughter. Hello, my sweetie. Cutie. Thank you. Munotidzidzisa zvakanaka. Ndiri kudzidza. Ndafarira kugeza. Pandangokutarisa so ndaona kuti chimukadzi chai chinogeza ichi. Handisi unozviona kuti mukadzi chinogeza ichi. Maita basa. Bye. Ndati aka kanodzorwa nditi aka. Ndadzidza. Nakuba. Thank you. Bye.
Hello. Yes. Yes. Come.